Maramba Mari Wanonzi Chabonyeka Justice Diani Justice Mwana wangu pakangopedza ari kupinga kwake akabva angopinda apinda basa chizipa ari kana kumubatira pafoni yake paakapedza kudurira kupinga kwake. Alright, changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndekutora muzukuru wangu Mary Mbari tisingazive mukamubvisa bvudzi nekugara naye ndinoda kuripwa nemombe 4 nembodzi rako chichipa nemaredari akutaura izvozvo izvo zvimbariro zvanyika achitaura kuna Maramba Mari. Pamusoro ishe zvakaitika musi wa24 akashira muzukuru wangu 24 ani December gore rapera ndashira muzukuru akabva atorwa usiku ndobva aenda ndikubva ndafunga kusei ndomutsvaga atamumona anga atorwa aenda tofonera kuno wamwe akashaya kufa here aiwa akarasika okay makamushaya vana vakapangana isingazivi naJustin mukoma wamudina Ambrose akatanga kuita nyaya ndiAmbrose kudana nemwana ari burumu ari panapo uya kuno ari pachikoro pama wangu ndobadani mwana uyu wachiwandira ndazovabvunzanisa ndakaedza mai avo pamangu ndavabvunzani zvirikuita Ambrose zvakanaka here dani mwana ari pachikoro Ambrose akaramba ndikati uri kuramba zvakanaka usaramba ako mhosva ini ndakabva ndaenda kubasa uyu mwana uyu akasara nambuya wake pamba asara ari pamba ndobva akabva adya mushonga kuti Ambrose ari kuramba kuti haada kurara neni ndobva akudya mushonga poizeni inge iri kugadheni kwatakatasiya isu aisatomboziva kuti muchine mushonga yavabva atora vangu pamwe kudaro gogo anga ainawo akabva wamhanya kuti wakangouya kumba iye vasara chimwa mushonga uyu zvadaro gogo akazodzika vachiona mwana wayo pamusiya kuti aite basa wana asipita obvunza koyo chii waona kupfira iyo zvaupfira chii ndikanzi tatomwa mushonga gogo nekuti Ambrose ari kuramba chinhu zvaakaita kurara nei gogo vapusa vati zvino kana watomwa mushonga wamakaindi tora tione mushonga wacho wangori pai kanzi wangori pasi iye aipaziva semuzukuru kuti rangu wakaiswa wavatora zvikanzi wedzatore maitiro aita ndamwa wakadaiso ridrese nehafu ndingatomanye kutodzoka wagati pautoenda kumba paunogadzirira kuti waudaidzirewo maivinyu ndawamo masabhuku ari padhuze wana mutunzi mwana uyu atomwa mushonga ndibatsire kuende muchipatara ndiko wandifonera ndandiri kubasa mhanya naye muchipatara ndopawakauya naye kuno kwarisape wasvika marisape ada kurapwa bva waswera vari muno marisape vachidhindisa makadhi nekudii zvadaro baba fadha ibva afona murume yavo ndiamsa mhangareba toda kutaurira atika kumhangara sei kunyaya yakadaiso ndo badamira kumhangara aingofona mira taurira taurira sei mwana honai akafa toita sei fadha akazouya katoita mazuva isu vatitora mwana tikationa mwana uyo anofa asati arapwa kwarisapeyo kwanzi kana mapedza kudhindisa unofanira kuti pane pakaita unosainiwa kuti aenda muchipatara pati kwakwasvipa pavodivamu wadzoka kumba kuya fadha ndopawauya fadha wakabva wasika kuti zvese inext door panapa nepapa tobhadhara pana chinotinetsa izvi Ambrose akadaidzwa Ambrose wakaita sei pamwana aingowanda ndiona shama uya pachena mwana mudiki nemakore mangani Ambrose arimhanya tikati saka zvazodaro mwana uyu tikazoti vatazomushaya musi wa24 atorwa namukoma nemina wacho Ambrose musi weKrisimasi watora mwana
takutsvaga atoona jei ndakatomona ari pagedhi pangu aine ng'ombe ndikati ona iri kufundzira ng'ombe ako dzikadya iwe waida kupangana nemwana wemanje kuti ida kukusoesa panapa usazvionekwe futi wabva wamutora wanelaya mavhireji wobva wamuchinja zita angaunzi nenyasha chagongonyeka wobva wamugera bvudzi iyo mumusoro bva wamubvisa bvudzi saka uyu manje taramba tichifona tichitsvaka mwana wangu aina kuna kwagara nzara afona nemapurisa zvakutoboka wabva kuberia obva auya kukanzi uzakutora mwana tamuona ine vanamufona mukomana ikati sanumutore kana wasvika usati wamutora utanga kubvunza mapurisa kuti anga ari kupi kwaanga ari kuti aonekwa nhasi ndipo paya mukomana vasika vaona vaina mapurisa vaona ariko anga akabirwa hanzi tumafacebook twatumubhegi asi amboti mapurisa ndandi kugara musango ozobvunza mapurisa iwe titaure meri ungori kupi wewe zikazi ndandiri kwavhinyu hanzi ndandi musango hanzi iwe tira kurowa manje vapamini vaibva kukumbira vari mulombo wati pamusoro yemapurisa ndikumbira kuti ndimborangawo mwana wangu sinzi takagara naye ndambomurowa kubva grade 1 kusvika grade 7 yo mapurisa vataurana vanzi aiwa mupurisa vamubvunzira vati aiwa gaitauri ndandiri kwavhinyu iri akaita mazuva mangani ariko akaita mazuva mangani 7 saka ndo vanazo kwakumona ari kwakutorwa kwakuzokwira naye kumba ino vanazobva futi kumba kwakwaunomhagata mupurisa kuti mwana tamuona ndo nyaya taripota iyi takaripota yemwana zvimwe zvachari kuzadzisiwa iyo iri kutaurwa kuti mwana wenyu maakuti hamumuzivi kwaari paakangopedza iri yake kupika kwake akabva angoti inini ndapedza kupika saka ndakuenda aipeka nyaya iyo iyi akapika nguva dzakadii akapika kubva muna January manje apa pakapa sinenge akapika kubva muna January ndopaakasungwa muna January akaita 2 weeks ari mujeri achibva abuda musi wa 17 akatanga kuita community service yake musi wa 19 January kusvika musi wa 6 April saka paakapedza manje nekuti akatodi yanga asina kuweka kundoripirwa uko kuenda kujeri tingaraita tongoti ngamboende kujeri bati auda uripirwa saka ngatembei pamutongo ava uripirwa nei mati munoda uripwa nei mombe 4 anoda uripirwa nemombe 4 because yasimbo yekuti waripirwe ukriminal akatotongwa saka ndandoda zvinoita kuti ndimboira hangu nditotaura ticha muda kuzokora zvataurwa here muda kuti titaura kuti nekuti kulipa kwamurutaurwa kunde kutora kwaakaita mwana nyaya iyi yakundesiyana akuchiripa kuna vabereki kurara nemwana wavo zveunda age zvakatotongwawo akatopika akasenza community right taura tiri yeyo ambrose ndiye akatangorara nemwana yanya ikaenda kumapurisa yeyo j mukoma wacho ndiye akaya kutora mwana wake ndobva aenda kumuhambisa ku56 kuhama dzacho uyu iyi iri kumapurisa yaambrose nanhasi handisuziva kuti akasunga ikati asati iyi ndiyakaitwa uya ndiyakaitwa community survey yekuti akatora mwana mumba medu achienda naye kupi ku56 achigera mwana edu musoro achimuchinja zita mai wacho awo ndonyakupa mwana mari kuti chienda undope meri uyu yakanga asirwa foni meri akafonirwa namai awo kuti meri chisiya foni ndatuma mwana wangu mukomana uyu ju kuti akupe mari yekuti uende kumapurisa kana wasvika kumapurisa unotaura kuti ndandiri kugara musango usazotaura kuti ndandiri kwavhinyu ndomatsanangira akatitira mwana
taura tinzwe mapapandwa pajekezwa kuti iyo yecriminal iyo akana usimuka yenyu kuti tiponene kuti vanhu vakawanda simuka yenyu pamusoro ndiri kuona kuti idzi inyaya mbiri dzasanganiswa amene unonditenderawo here kuti nditange kutsanangudzawo nyaya avo vatsanangudza zvakaitika ndisanyangudzawo zvatinoziva pamusoro penyaya iyoyo ini ndinonzi pakuoneka pauri ndiri hanzvadzi yajustice kutamba kwakaita nyaya iyi mukomana wako waya kuzitaura kuti ambusi akana nemwana wenyu zvadaro wakatiunganidza wakati wanoda 2,500 inini pachizvangu kudai ndakavataura kuti nyaya iyi haidzisi dzedu nyaya idzi ndedzemapurisa wadaro kuti ndaudza nyaya idzi dzemapurisa wakagara mwedzi wese wasati wanomagara nyaya yekumapurisa vachimirira chichava pamari ambusi akanga achiramba nyaya yake kumapurisa inyaya mbiri dzasanganiswa iri pasamanisi neambusi yavatangira asi tikataura kuvatangira nyaya zvinotibatsira kuti tisvike panyaya yatinayambisa zvadaro mwana uyo akazombe arwara zvekuti amwa mushonga zvaakaita zvinhu akatakurwa veshuwa akaendeswa kugonda akachema munzira mwana uyu akataura kuti ndiri kumanikidzwa kutaura zvandiri kutaura zvandiri kuitiswa pamba apa ndiri kumanikidzwa ndinanokukura akaenda naye kugonda muninongani munomu zvadaro pawakazonomangara nyaya yekumapurisa mwana uyu akasondoramba nyaya yake yaambrosi kumapurisa akati ndikanga ndataura zvandataura munhu handidzoki kumba nambuya nasekuru nokuti wari kundishungurudza ndiri kumanikidzwa kutaura nyaya isiriyo mwana zveshuwa akasara akaendeswa kuofe for 4 days mwana iyeyo saka mwana uyu zvaakadzoka kuzobva kuose kugara kwake pamba akanga asisina mufaro nokuti mbuya wacho wakanga wochema kuti mwana andirasisa izvo wakazvichema pasociety kuti mwana akandirasisa pasociety saka nekuti mwana uyu akanga arasisa mbuya panyaya dzavauda vaida kuti tibuditse 2,500 asi musungu akanga ari kuramba nyaya yacho saka zvadaro mwana uyu nokuti akanga akuita fanika akusaidhirekwa mazvona ndobva akasangana najustice wacho hadzina kunyatsa kuti pane murume mukuru asi unofunga semwana mudiki ndobva akataura nemwana uyu pamba apa hapasi kundiiti ndikuda kutiza akarongedza bhegi rake wakataura navari vaviri akarongedza bhegi rake wakaenda kune mairi waenda kune mairi wakasvika pamba pamai ivava pamai ndinawo mai vacho waakasvikira pamba ipapo wakasvika wawirirana kubundu wakati iwo unoti ndiri mwana wangu uyo akati ndiri baba wako mai vacho vari pano ndinawo mibvunzo yawakamubvunza mwana akatenderana nezvawakanga wawirirana najustice amanzwa adaro mwana uyu ndopatakazonzwa nevamwe mainini wangu wari muno futi nokuti mwana uyu polisi yakanga yatifonera kuti mwana akanzi wakaenda unomangara kupolisi kuti tiri kushaya mwana wedu ati ndiri kuenda kuna Ambrose polisi yakafonera Ambrose uya ikanzi zvanzi newekwambariro mwana ati ndinewe uyo akati handina mwana zvanzi kana wamuona muendese kupolisi ipapo ipapo saka mwana uyu patakanzwa kuti ari kune mairi takangoti mwana uyu ngaaende kumapurisa isusu jei uyu akabva angosumuka pamba kubva aenda kune mairi saka paakasvika kune mairi avo vakataura kuti jei vacho atiwo pano akatora mwana kubva uko kuya kuno adaro mwana uyu kwabva wachibvunza kuti ive jei wazviitirei jei ndobva akati mwana uyu akanditi pamba ndikuda kupagwa nokuti ndiri kushungurudza pamba handisi kutoda kutopagara ndobva akandi paakagara nevana ndofunga ndikagumira pakuti ndigume panapa mai vakagara nemwana wataure zvakaitika kuti mwana uyu azogere zvadaro jei wacho akabva azodini asungwa nemapurisa nokuti mapurisa akati kuna Ambrose anga achipomerwa kurara nemwana iwewe ukasauya namukoma wako pano tiri kukuvharira mazoni saka uyo akatorwa akaendeswa kupolisi jei akatongwa nyaya yake akabuda paakapedza kutonga nyaya yake akabva aenda munhu uyo wekuti haagoni kuzviitira zvokuti tinotomutengera tinototi chaanenge aita musi wacho waita hako ende chaakasimbisa mai avo mwana uyu akati handisi kuda kuti hama dzangu dzizive kwanda kutizisa nokuti watiwo kuda kwekusununguka kwedu mazvona hapana hama yedu yaiziva kana mai wangu waisaziva kuti mwana uyu aripo saka pawakaziva mai wangu kuti mwana uyu ari kune mai wakangoti jei ane mari yaakashandira mari chokuno akanga asvika ikoko ane mari ainayo muendesei mwana kumapurisa nokuti polisi yati pamunombomuona mwana uyu unzai kuno nokuti kwambariro wati mwana tisitinaye mazvona ndiri kukumbira kuti mai vakagara nemwana
4 days wataure zvakaitika pamwana uyu Manonzi mani. mani Maitatsava. Mani. Maitatsava. namai wakaona mwana wakatanga kuziva mwana iyeye watsanangure zvakaitika pamwana uyu kuti tiponzwe iriwe chengedzo yako uri kuti uyu ibenzi here kaundi chii hadzina kutonyatso ngei asina kuuya apo paakapedza kuseva community service yake akabva angoti nenge akwenda atoripo kumba kwacho ndosaka pachishona tiine tsumo inoti ane benzi nderake kudzana unodii handiti zvichireva kuti kana uchiti iwewe zvese izvi akaita saka handioni kuti tingade evidence ipi kuna mai avo nekuti uri kunotaura iwe kuti akatora mwana wewani wewaridzi ndiri kuti inini mai wakagera mwana watsanangure kuitikira zvakaita ndo zvati zvatiri kutaura kuti kana wakagera wapuhwa order neuyu akaenda nawo unless kana wariwo wakagera iri order yavo wopindawo manje panyaya nekuti vanozoripa kuti maigererei mwana wewani ndawatitaure kuti makagererei mwana ndimi here maida kugera kana makapuhwa kunzi aiwa naamburosi najei gerai mwana uyu nokuti pawakagerwa jei anga asitoriwo ndowapi maiwa kuti munorasirirwa isiri yenyu imi maida kubatsira Inini ndiri Maitatsava. Uya pakaita mwana ndandiswe Christmas anditi. Ndakangoti ndichikwaedza ndikugadzira muse mutambo mwana wafara. Ndakaenda kwandakaenda makuseni ndadzoka ndakasvika watu wakosaka mukuru ndekwaanodzita ndakasvika asina kasangana kuona vaine mwana ndakatokoza magara panze madi kupinda mumba ndikanzi ndinombogadzira chi sola yangu zveda vagadzira sola yavo varapinda mumba ndikanzi mainini munhu anotogadzira sola vangaringoinga kasola kawo kadiki so ndikanzi mainini ndatega ndikuratidze mwana wangu ndakuratidze chi mwana wangu ndobva watouya ndikati wanzi ndikati ko zita anonzani ndikanzi zita anonzi Nenyasha ndikati ndikati Nenyasha mwanangu sezvo zvanzika mwana wako mwanangu Nenyasha baba ndevakwera handiti ndikanzi baba ndevangu Nenyasha baba ndevako shuwa here ndikanzi baba ndevangu ndakamubvunza kanenge katatu saka baba sekuti apakasemuramu wangu baba zvino zvamachinotora mwana wangu anga kuina mai makarora here isola fara nanorora handiti ndikanzi ndakarora mwana akabva aseka pekuti akaramba kuti ava baba makunyika muri baba wangu asi apa madini manyiko ndi makadini adaro mwana ini mwana ndewani ndevangu avanguko ndo bvatatifara hedu Christmas akabva aenda kumba kati baba akabva ati ngatifara newangu asi ndakuenda kumba kwababa wedu isusu vanguba wakateerera kundowazivisa kuti ndaine mwana asi ambosaita marichi nevamwe kuhoriti akaenda saka kuenda kwawakaita handina kuziva kuti wasvike here kuti hapana wadaro baba wakati ndakazoona mama nditoriwo kwandati ndikujana ndopakazonotora mama vangu ndokazoti murora ndaona mwana ane mwana wako mwana wanzi Nyaradzo ana Nyaradzo vari kuenda kujana mwana uyu nomuziva here kuti mwana ndekwani ndikati mwana wabande hawana kuya kumba kwenyu here ingawati ndikuya kumba kwenyu wani kwokutaurai kuti mwana wangu ndikanzi waita mudiki rega ndandataura mai vacho zvida kuti mama wangu vajei vacho nekuti uyu mwana uyu zvedawo mama vakati vakazontaura rare mumwe musi vachizondiona ndikanzi murora rega ndikuona inatoenda kwanatoenda kuchikoro vawandiona ndobva vachigareni pasi ende zveti ndakachema ndikati mwana uyu andiparira mhaka ndakamubvunza wani baba ndevakwera katara kuti ndevangu handiti ko izvi nyaya dzandakunzwa dzadzipi ndakachema ukanzi vachime murora handiti chega nditozivise mai wacho mai wacho ndobva kanga watozivisa kuti ndo zvitoripo nditori naye murora panapo asi ari kutochema
ndo mama vodi vachindikadzira ndikati kana kwadzinga tiendei kwacho kuda kuti uda kwenda todini tinoenda handirambi nokuti mwana shuwa kangodzi mwana ndevangu saka semwana vangu vana vakatamba kujana mwana haana kugirwa neni kuti ndakaisota kuti kubara chigiro wakugera handiti wana mwari kujana kumombe vakatora chigiro mumba vana vanogera mupi kujana samai vemwana ndimoti zvino wakagera nonzi dzino yakuwe kandi kunyepa kuti munhu dzino yakuwe papi apa mwana wangu ndo vachinza zvino zvari mwana wangu zvino zvari kufamba wese vari tu vagera naro vaita zvavachigirana zvino zvichine chirevo here izvi zvaitika izvi baba wangu murume wangu bvata ivo bvakumbira wana sevana ndine shevhi meshini inoshevhwa kare kare ndebvudziyadzi mama tishevherei umu handiti ndikati zvino wanangu reza hapadini handina shevhi meshini ndine asi reza handina ndichazokudii ndikuesa kugadzira gasechi ndo watotaura vega vana sevana chiti mwana ndevani ndevotisukuziva kuti mwana haasi vari vangu ndichiwa ndakabata musoro mwana ndobana chiti vanasingopedza dhino yakuwei pamutini niwani nevangu ndapedza kumupedza dhino yakuwe ibi ndobana chichi mwana tora bvudzi rako ine handinhongi bvudzi remwana wangu kana mwana wangu wanakabara handinhongi bvudzi remwana wangu nongati wega akanonga bvudzi rekabva achiketa ega ndo mamira zvakaita mapedzanya makamarasirwa chi pakaita zvakanaka nyaya yauya zvakanaka mai ava ndo vane murume wari kunzi pfungwa hadzina kukwana vambotitsangamudzira kuti murume wavo pfungwa dzadzisina kukwana ichokwadi here chikuto aiwa ndizvo haasi murume wavo ba ikatipapabirika wakavaene mukadzi taurai mudare hatipiba mai ndozvinotaurwa kuti wataura kuti munhu akakwana anotogadzira chii sola munhu akakwana anotogadzira chii sola haigadzirwi nebenzi kana tozveka wakataura kuti munhu akakwana munhu akakwana anotogadzira sola ende anotoronga nyaya zvese akaiwanyepera munhu akakwana right ichi kuti vari kuti vanhu vakatorwa mai wapi kuti tizi vatanga vasimuka vatanga vasimuka nekuti chitori dare vakatoroka mushama kuti uyu ngaende kuba nekuti dai anga achizi anopenga dai kukodaiwa dai akatomeresa kusaiki kuti aone kuti dzimba dzake dzinodo apa koti akatopruva kuti haapengi saka akaiswa community service avanga vanototsigirwa naamai avo saka mai vavati ndakukandirwa bhora hakusiriko mai akushinga zvataura chokwadi asi kuuya matoromazati ndasiya pamwinini regai mutaurwe namai vakagera mwana saka ndiwo kutamba-tamba nedare dare ritoromba ma wakatopedza rese ndiwo wakatotora mwana kuendesa kangu kangatine chitungu napo ndikuti hapana kubuda baipapa wati iwo mwana ndakamupa mari yekuti enda usataureba inini mwana mari handikuti ndakamupa uyu kuti enda ubhadhari mari aiwa mwana uyu mukomana uyu mari yandakanga ndakanga yanga iye mari icho ake akaita nyaya yacho isati yadini isati yabuda bai yakazobuda pandakatizoti wanditaurira kuti ndozaita mwana ari kuno musitani ndipo ndakatizofona kuti jei ane $10 saka $10 iyoyo iyo batanidzai wari kuti hatina mari yekuenda kupolisi batanidzai muende kupolisi waiwairi neumwe kuti wangona kuzodzikira munzira $10 akusi kuti ndakabvisa kuti endawo iyoyo aiwa ngaichea panze muye mugare kana kunoko right mai vataura vakasimuka vajekesa kuti zvese zvaiitwa najei vaimirira uye vaigamuchira kureva kuti kunyange matambudziko ese anga achiitika kuna jei ndo mwedzi kusatouya kwaaita vatomirira kuti asauye kudaro 1 2 zvese vangaitwa ziva kuti nyange zvinonobuda kudaro tichazvigamuchira nekuti sevamiriri vake saka ndo pandaaikuda kujekesa kudaro
Pane mai vangu vakasimudza unochida kupedzisira tipedza Nzawo ipapo. Inini ndaitsvaga mwana. Mai avo vaitozivawo kune mwana. Asi havana kugona kuuya tima next door zvoti kune uku dzinototarirana. Havana kugona kunditaura kuti mai vari ivavo. Havana kugona kuuya kuzondiudza kuti ndine asi vagona kutsvaga mari wapa mwana wavo. Kuri watanga kuziva kune chii? Kune mwana. Isi tiri kutsvaga mwana. Havana kutiudza kuti isisu mwana waiziya. Alright. Apo muri kundizwa here, muri kunyasa kunzwisisa here kuti mari yandiri kutaura iyi hakusi kuti ndakamupa kuti enda ubhadhare enda nemwana uyo. Mari yakanga iri yake yemari icho ndatomupa izvi zvisati zvakudaba zvenyaya iyi. Nyaya yakazobuda mumashure. Mari ndadini ndamufanira kuti ngeyake yemari icho ake yaakanga aita. Ndipo ndakachizoti imimi makazotaura Jay kuti Jay ane $10 upamidzire pamari yekuti waende kupolisi na Mary. Jay aende kupolisi na Mary nekuti yanga ndizo zoka awari kuti mimi muri next door ipapo wachiutsvaga mwana hamuchataura kuti mwana aenda kupolisi na Jay aura makangonyara ipa apakapa nekuti wanga waranga ratodoka kazuva izvi. Inini handinonga ndakaziva ndakazwa mufoni yauya kuti mwana adini aripo, asi handinokwanisa kudini kutaura izvozvo kuti ndokuti ndanda kutomhanyisa kuti endai nemwana nekuti akutomirirwa nemapurisa mwana kuti ndopendakaita. Aiwa, hawana umbongo wakamuda ndisingatozivi kuti mwana ari kusagwaba. Ndakatoshamisika musi foni yauya. Handina umbozviziva kuti kune mwana arasika beni. Baka achanga kona kuti dzese dzahuru nyaya chaiyo yakaitika yabvumwa hapana parambwa wakaita saka dai zvaita yangoita pajaji ndofafanudza iyo nyaya yekuti uyu mukomana amudzani uyu wekunyenga mwana uyu Ambrose nyaya yake ichiri kumatare achikutsvagwa nematare handiti. Saka nhau yapana Jay ndiye anofanira kuti aripiswe. Akazotora mwana uyu achinomuhandisa akandozoita zvaanoita. Uyu mwana muduku kana mukanonzwa kuti kugerwa kwacho akatogerwa hanzi bhibho yani yakugona 14 duze that time anga achiri ku13 ani zvakaita kagore rapera anga achine 13 years saka anga achiri mwana zvokuti zvese anenge achikoteedza kana akanzi handei kana akanzi chii anenge arongodi ari kukoteedza. Saka mhuri iyi inofanira kuti iripe wanga watoanda uripwa nemombe ina. Saka anofanira uri pane chijei uyo. Kamusori chamekudzosea mashuka. Ingandoro apa pandanyasonzwisisa. Jei handiti ndiye akatora musikana wena nayo. Ndo yacho atiri kuripisa iyo. Ndobva atorwa kane mapurisa batoke panyaya yake. Handiti ndiye akapikirwa nemukombo community service. Saka isusu tinoibata here kuti isivo yasivo yakuchida kuripirwa. Criminal yapera iyo yakayaka icriminal kidnapping mwana muduku ndo yakazoita community service. Apa akuda kuripirwa manje sivo kukanganisirwa kwawakaitwa mwana wavo nekuti courts haaripiri munhu akatondosevha zvakatoenda kuhurumende asi ava vari entitled kuti wadi waripirwo zvakakanganiswa mwana wavo ndo zvavazoya kuno kusivo. Saka iyo yekurepa haisati hatisi kuitonga ichiri kumakotsi. Kana yapera inodzoka futi kunokuwa achida kuripirwa achizoripirwa futi sivo kukanganisirwa kwawakaita chi mwana wavo apika uko 5 years 10 years 20 years vanozodzoka wachiita kuti waripirwe mwana wavo. Saka vanoda kuripirwa nemombe 4 ndo patiri kubvunza kuti dari munoti chii. ndinoona kuti mukamuripisa mombe nemudziri
chokwadi vakuripa imombe kutoti yatwa yekuti sokusakatisa kwakaita mwana kuti inonge iri mhosva ngoti aibva atotsakatika futi zvachose saka vanofanira kuripa mombe imwe chete. iroro maonero angu ndeyekuti akakanganisa munyika yamambo makoni nemombe yakarara mambo makoni nemombe yekune mwana akapambwa kuita mombe mbiri nembudzi dzinouya kudare dzemachinda mbiri dzekudyawo hawana kuatenda kuti ramakosta vakafanya masamoni nemupurisa akaseva masamoni ivo havana kuzivisira. Masamoni akuzora ekwamadziwa anga akanyorwa kuti justice nemukadzi wacho, saka justice wacho hapana. Ndaiuya here inini ndisina justice wacho. Justice wacho ndiyaifanirwa kuuya kudare kwacho kwete inini, nekuti ini ndiri kutadza kuziva kuti pandakazoisirwa munyaya macho ipapa ndiri kutadza kupazwisiswa ngepapi pakaiswa zita rangu, pakaiswa zita rangu. Saka ivo maposti ekwamadziwa anodiwa wari right. Kana wanga wasiri pasamoni hatiwatauri kuti wakaramba nekuti haisiri kodzero yemunhu kuuya kana kusauya kana anganga asiri pasamoni. Asi kana ari pasamoni, samoni rinenge richiti anofanira kuti kuuya. Saka takati isusu kunoku totoda mai wacho kuti wauye nemwana wavo, but semaonero aitwa nehanzvadzi yacho chitaura tatoona kuti vari kuhwandisa hanzvadzi havasi kuda kuti ibude pachena. Vanotoziva kuti ari kwakati pari zvino izvi, vanotoziva kuti dhuze tikatoti unzai foni yenyu izvozvi simukaitone tete, simukaitete datitete ndikati unzai foni yenyu totoona izvozvi zvimataurana najustice iunze itone iunze itone kuti hamuna kutaura naJustin here. Ndinozvipupura nokunga ndina maiguru wangu vanoziva state yajustice vari panapa. Ndinozvipupura kuti munhu wekuti kana aenda chegara yenyu mapenza saka naizvozvo munobvisa mombe 1, munobvisa mombe 1 yamunondoripira. Muchatsvaga justice count. Imimi mai wacho tataura kuti kupenga kwebenzi kana dei rikange rakadii kudzana unotodii ndo zvacho abereka benzi derake handiti. Saka mwana uyu ndio yenyu, munotofanira kuti muone kuti maripira mombe imwe chete inoenda kwa mbariro kuna Zaranyika. Moisa mbudzi mbiri dzinouya kudare nekuti maitamba nemwana ane 14 years hazvibvumirwi izvozvo. Wounza mbudzi mbiri kudare, saka munozviita rini? Ndavhuma zvamataura, asi justice wacho haana mombe, haana chaainacho. Inini mombe dzangu manje dzandakasenza inini ndidzo ndobvisa kubvisira 59 years 49 years zvinoita here mwana wenyu kubvisira 49 years. Vai regai timujekeserei mwana wangu inini akapara mhosva anofanira kuti abhadhare mhosva iyo ndiya mwana wacho iye asina chaari nacho. Mwana wangu inini opara mhosva anofanira kuti abhadhare ndiyani? Mai itai pfungwa dzakakura tsika dzedu pachokwadi chezvinoda kuedza kudzenga. Mwana wangu apara mhosva inini haana chaanacho, anobhadhara ndini kwete kunzvenga kwamuda kuti muite. Mwana wenyu ndini munotofanira kuti mubhadhare, ndo chokwadi chinenge chiri. Isusu yedu i traditional court inoteedza tsika dzedu dzechiwanhu
dzinotaura kuti mwana anoramba ari mwana kusvika inini mubereki ndadi ndafa. Handiti muri panzwisa here kunyepa hereko? Mwana anoramba ari mwana kusvika ini mubereki ndafa. Saka zvevarungu ndo vanotaura kuti mwana akasvika 18 years akuzvionera, ndo tsika dzevarungu. Isu dzedu ndo traditional court inokubata imimi mubereki. Ingada kudzokorwa ndadzokorwa tsumwe ndataura inotaura mamiriro akaita zvinhu kuti chiwanhu chedu chinotaura kuti ane benzi nderake kudzana musiwo unopururudza. Tadzokera taita kuti uyu sekutaura kwamuri kuita kuti haana kukwana, it means atori bhebhi kauyo, nekuti muri kutaura kuti haana kukwana. Saka mwana wenyu ane 49 chibhebhi chenyu chine 49 saka munofanira kutochiripira. Saka takakudaidzai imimi kuti muuye mukasandobhadhara mombe iyo nembudzi mbiri dzataurwa nedare. Munozoona kuti kana messenger of court akuuya anenge akuzotora dzanhatu paane mbiri dzemapost. Muri kupanzwisisa? Muri kupanzwisisa here? Saka chiendai mundobhadhare muchitsvaga iye Justin wacho J wamuri kuti JJ munotonyatsoziva kuti ndi J. Handiti? Saka mari yemakosti imari yenyu yemakosti amakawadaidza right. Pamakosi hatichandokupi nekuti J mai wako ndoripira mwana wavo. Saka hapachisina makosti anobva akabva nemombe iyoyo nekuti mai ndio akuchitondoripira mwana wavo kuita kuti zvipere. Saka munoiripa rini mombe yenyu? Nenge uchiya kuripirwa futi kuno. Munotaura kune masabhuku ikoko. Ndiani sabhuku ari? Ishe madziva waripo. Munoendesa rini kwa ishe madziva? Mungotanga ndambotsa. Ndozati munoendesa rini? Handisati ndaziva kuti munoendesa rini. Idareka tikazoikwekai amai makutanga kuti tauraji makasimuka funga wakatipo mwedzi mitatu tiri kutsvaga zvinoita mai wati wanadzo mombe hadzimudanga hadzibatika hadzisi dzako ndedzamai. Iwewe wakwega, iwewe gara pasi. Mombe ngedzamai hausiri mbereko, Justice haasi mwana wako. Mai waripo wataura kuti mombe dzirimo ngedzamai ngedzangu zvishuwa asi hadzisi dzemachabongonyeka. Aiwa, mai uri mai wana wako avo ndo umai unokuita mai maproblems ewana wako. Zvinokavha mombe yako inokavha maproblems emwana wako. Pamusoro kana mai waine mombe iyoyo ngaiende inoripa, then awana kana vachitova ne3 months dzavo dzekugadzirira mombe ngavazotsvage mombe vaidzosera kuna mai mombe Saka munondozviita mangwana mondoeka mbudzi dzacho mamadzisa kwaishe madziwa. Ishe munobva mapuhwa ne$10 pambudzi mbiri idzodzo yekuzounza mbudzi dzacho kuno. Dzisimwa kana wasina kuita mangwani motitaurira dare rinenge next week rinoti gogo inozotora mombe dzatataura wada kubvunza hanzi kana iri mari tingabvise mari 350 pamombe mbudzi 40 kuita mbiri $80.